Gaitinga ndizve kuti pataita zvinodhaka pa taitamirawo vanhuwo vanga vaibva kunohodhawo magrosari avo tichivatorerawo kana kwasviba tichivatorera like kutongovarobha kuropa taivatovarobha tichitora zvinhu zvavo magrosaries avo vavanga vatenga tichitora tichitaita edu nekuda kusimbe hwekushanda nezvinodhaka zvacho zvinenge zvava mubrain. Ndinotwawo Farai ndimwana wemunomo inini pakubva pakaita chirongwa apa ndiri munhu ndirurani munyika muraini munomo jiita zvemadrugs izvozvi pakaya sister hazvo ndovatenda sister vangwa ndovakandiri ndisiye zvemadrugs ezvinezvi zvida kutochenawo Five years. That's my drugs. It was 25 years. Mundo no ngende makuru mangati. Achurongweji chichakanaka. Unesu mayuthi. Yes. Mese ndinokuti muti simudziwa mayuthi ati vana adiki mutibatsirewo zvatinga tisina motipawo. Atina muona kuenda kunoirwa zvimaguka izvozvo zvikushaizve kuita. Pa 5 years ndaenda kadyara miti yekutangwa mena $5 mena pamupfungwa dzakanganisika. $5. Yes. Kanya nemari ke pa 5 years. Kuti Farai ari kubuda muzvinhu zvandiri kugezera everyday kuya kubazi kuti nhai Mwari ite kuti my youth eMbindura district asiye zvemadrugs. Thank you Farai. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. Ini ndoenzi Mkoma Sly. Panapa taona iwewe uchipa testimony kuti iwe uri mukomana wechidiki asi akambopinda mune zvemadrugs uchibva wazobuda mazviri. Toda kunzwa kuti survival route yako yakanga yakamira sei, asi tisati tasvika ipapo toda kutanga nekunzwa kuti zita rako rizere ndiani? Zita rangu ndoitwa Farai Francis Kuvimba. Farai Francis Kuvimba. Uratotaura takatarisana neni andika? Alright. Une makore mangana kubereka? 25 years. 25 years. Unogara munharaunda ipi? Madzanya village, Chief Masembura. Pa testimony uchitaura nezvekuti wakabuda mumadrugs, wakanga wapinda sei Farai? Pinda kwangu ndakapinda through shamwari dzangu dzandaitamba nadzo. Kuputa kwavaita zvinodhaka ndakaona kunge zvinobatsira upa upenyu hwedu ende zvaindinakidzawo pane zvataitawo pane zvekudhaka. Pakudhaka ipapo takashandisa zvinodhaka zvakawanda. Zvakafanana nezvipi? Tairova dombo, tirova tonzi tumbwoto, nemhando dzakasiyana siyana.
dambudziko kuti taita kuti hanzi vamwe vaiti vanotopinda mulevel but inini seniwo so pakauya bandiko remayouth kunoku kuwadhi yedu kunoku ward 9 zvavakataura zvakandivhurawo brain vakati chivharai charangarira ndinorangarira because sezvo ndakaenda kuchikoro chikoro ndakadzidza zvangu but handozokwanisa kuenda kumberi ndikuda kwezvemadrugs izvo because ndakazvitanga ndichine 20 years zvanambotaura paya zvavakataura nezvekudai so sitanja kubata sister zvakanditaura kuti no Farai unoitako zvemadrugs but hatisiri kuti usiye asi toda kuti futi usiye takati hamukwanisa kundisiya because ndatozvijaira brain dzangu dzatofa nenyaya yemutoriro yandaishandisa anzi aiwa no kune maproject akawanda toda kuunzira imi semi mayouth munoita semushandisa zvinodhaka izvi musiyana nazvo hazvina ramangwana renyu rakanaka ndakatomboabrema anzi wakandipa semuenzaniso wekutanga wakandipa nyuchi kuti nyuchi dzinopfuyiwa vakati pakupfuya kwenyuchi hakune zvinhu zvakawanda zvinodiwa mapuranga ako akakuma mapuranga ako nyuchi dzakutowanda ipapo dzinotsvaga dzega mvura nemaruva ndakati wo wakati utokwanisa kuwana mari yako ende wakadyara futi miti iyoyo like miorange inokupa uchi hwakanaka pamikoko yako wakadyara ndakati saka inini zvekuti ini handina kana chekuita chinobatika handina ndiri kungotambudzikawo zvangu wakati aiwa tiri kuuya ikoko kwamuri ikoko nemaproject aya kuti mubatsirikane musiyechi zvinokanganisa pavakataura ndakaona zveshuwa point yavo inga yakanaka ende inototisimudzirawo nesuwo futi vakandipa muenzaniso wakati nyuchi kana ndisiri kukanganisa wakati hanzi dzinohavhestwa katu pagore kana ndisiri kukanganisa ende hanzi uchi une mari ndakatosvika kuleta ndakati zveshuwa zvine mari ende mari yandaitambisa nchiita zvinhu zvinodhaka yakawandisa zvisingaiti chandinacho hapana but mari taitambisa upenyu hwangu hwakanganisika nekuda kwezvinhu zvinodhaka. Wambungotaura zvokuti wanga wakaenda kuchikoro wakasvika pachini? Ndakaita form 4 O level. Form 4 wakapasa form 4 wakapasa mangani? Kupasa ndombopasa mari dzacho dzacho ndomboaona. Wanga watopinda mune zvinodhaka? Mari dzacho ndombotora. Hauna kutora? Achitoriko kuchikoro. Ariko alright. Iye zvinezvi unoblema shamwari here kana kuti unozviblema iwewe dzakakupinza mumadrugs? Andozviblema ndini. Senari ndozviblema. Ndakada kutedzera munhu ane zvaari kuita handizive kuti chinangwa chake ndichei ndabva ndakopera izvozvo saka ndoti haini dambudziko randakatoita kupinda mune zvinodhaka kusatoziva. Kune mumwe ari mune zvinodhaka iye zvinezvi tinonzwa kuti kana watanga kutora zvinodhaka unenge waaddicted. Saka iwewe wakakwanisa sei kubuda muaddiction iyoyo kuti uzoti aiwa inini zvemadrugs handichabata? Nekuti ndinonzwa kuti zvinonetsa kuti usiye. Vakandipa muenzaniso wekuti pauri papapo wakatsvagawo zvima cardbox zvimasupa zvezviya wakacheka wakazviunganidza kana 100 nemalemoni usvina zvimhodzi dzedziya odyara onesa ototengesa mulemani 1 wakati unokwanisa kuita dhola kachiri kadiki. Ndakatozviona kuti zvine pfungwa ndakatoona kuti ndakaita zvavari kutaura izvozvo ndaita 500 yangu dollars yakanaka kana kukunzi kuigadzira kuti iite miorange hanzi miorange wanoita $5 saka ndakaita miorange wo yakawanda kudaro ndane mari yangu yakanaka pane kuti ndirasike ndibata nezvinhu zvinodhaka.
pane zvakaitwa muupenyu hwako nasister, iwo kune vachiri mune zvinodhaka uri kuvakurudzira kuti vaite sei? Ndikuti vanoita zvinodhaka ndikutoti kuvakurudzira vasiye nguva ichiripo, pane kuti vazosiya vakuwara azvibatsire. Nguva ichiripo vakasiya vaita zvinhu zvine future muupenyu hwavo zvingafambe zvakanaka. Effects yemadrugs pamunhu chii chinozoitika kana watora madrugs paupenyu hwako? Zvinoitika paupenyu hwako unogototanga kutorasika njere, kutadza kutotora zvakanaka nekuda kwemadrugs, kutongoita zvinhu zvisiri unnecessary munharaunda zvinokonzerwa futi nemadrugs iyayo, kutoita nungo dzekutoshanda uchitora zvinhu zvakatoshandwa zvinokonzerwa nemadrugs, kuti zvivazopa dambudziko uzosungwa uzogara mujeri. Madrugs ari kutikonzeresa dambudziko iroro. Mimwe misikanzwa yaunoti wakamboita yaunoregreta kana wakutarisa kumashure yawakamboitawo manguva yoti apa nguva yekureurira izvinezvi, ndezvipi zvaunoregreta zvawakamboita asi zviri zvainfluenswa nekuti wakanga uchitora zvinodhaka? Ndakaitinga ndizvekuti pataita zvinodhaka pa taimirawo vanhuwo vanga vaibva kunohodhawo magrosari avo tichivatorerawo, kana kwasviba tichivatorera like kutongovarobha kuroba, taivatovarobha tichitora zvinhu zvavo magrosaries avo vavanga vatenga tichitora tichitaita edu nekuda kusimbe hwekushanda nezvinodhaka zvacho zvinenge zvava mubrain. Tinonzwa vice chairman vakazembe vari mubandiko rinotungamirirwa navamuchinguri opa muchinguri vachitaura nyaya iyoyo yekuti vanhu vari kupinda mune zvemadrugs hongu muri kuwanawo zvamuri kuwana asi kune masuppliers. Iwewe kune vanhu vanosuplya nekwamaitenga unoti kudii panyaya yekuuraya upenyu hwevanhu kwavari kuita ivo vachida mari asi ivo vasingapute madrugs acho? Ndinoti vanosuplya vari kukonzera dambudziko kuvanhu. Zvinhu zvavari kutengesa havasiro vari kuzvishandisa ende vanotokurudzira kuti vanhu vazvishandise furukidzo kuti ivo vanenge vari vachitsvaga mari. Isu nekusatozivawo ipapo ndopata kutoitawo zvemadrugs tichitorasikawo pane kuti tiite zvinhu zvine production muupenyu hwedu kutaurwa navamunangagwa kuti vision 30 tinofanira kuisvikawo tichiita zvinhu zvinobatikawo kwete zvemadrugs. Vanosuplya voitwa sei kana kudai wanga uriwe ndewejaji uri kutonga iwewe maererano nokukanganiswa kwawaitwa nemadrugs avaisuplya muchizonotenga kwavari? Vanosuplya madrugs kuti ngavatosungwa pese panowanikwa zvinoshandiswa zvinodhaka munhu ngaasungwe ende mukati, because zvokuraya vechidiki ramangwana kunesu vari kukura zvinenge zvikutibatsira, saka ngavasungwe zvavo. Pane nyaya inotaurika yekuti kana wazopinda muhigh watinonzi muhigh level, kana wamuhigh level imbotaura kuti kafeeling kacho kane kari kakaita sei kaka kanozoita kuti uzokanganisika uzosvika kana pakurasika njere? Zvinongo zvaitika ndezvekuti wakatora zvinodhaka wakazvishandisa unonzwa kamukafeeling kekuzvifila kuti inini aiwa chese chakati ndokwanisa kuchiita ndakadai aiwa unonga wakatobudirira zveshuwa ichokwadi unonga wakatowina because mezva unotongonzwa ende kana wakatasa munhu so ungotomona semunhu musemi so unotokuona mutoto kanhu kadiki kana ndakabatwa imetone kanhu kadiki muchitondifadza kwamfana akakuita seiwa but mune mutoto munhu mukuru panguva dzacho, saka ndozvinonakidza saka zvozvo tinakidze izvozvo asi uchitoparara ndichitoparara pamwe pacho titombofarisa timagenga pakuputa paipaya titomboti aiwa ini wakuona hwangu hudzi unokuenda kure but kutoparara hapana chiro zvatotomboita because zvinouraya. Saka iwo wakati wakapinda nepeer pressure nemashamwari iye zvezvi chii chauri kuita kuti naivo mashamwari ako agone kusiya zvemadrugs?
inini zvandiri kuita pari zvino ndakafunga iyo project yekudyarawo miti ndofungawo kuitawo mbudzi ndakaitawo mbudziwo ndochengetawo mbudzi idzo mombe dzacho ndoitawo zvelivestockwo kuti upenyu hwangu hufambewo zvakanaka kuti nyika futi iwo ibudirire tiri kutiwo vakuruwo vangotibatsirawo kweisu mayuthiwo hatina chatinacho but shungu dzekuenda mberi tinadzo ende zvinodhaka takatosiya takatozvona kuti hazvishandi. Kune munhu angazoti alright maprojects auda kuita imari yauri kuda iye zvinezvi yauri kutsvaga yekuti uite start yezvinhu zvekutaura homutanzwa kuti panapa muti unotengwa muorenji unotengwa mumwe chete $5 ndezvipi zvimwe tichisanganisa nemitiyo zvaunofungidza kuti ukawana mari iwe unogona kutanga kuita bhizinesi rinokuraramisa? Ini bhizinesi randikufunga rinondiramisa rekuitawo chengeta huku mabhurera sezvataurwawo kuti iwo chikafu zvemabhurera ukazvikandawo muhove chikafu chakanaka maprojekti aya akanaka ende nzvimbo yacho yekutoita titonayo but zvekutobata hatina but tokumbira kuti takawanawo rubatsiro kuvakuruwo vakatisumudzawo patiri papo tokaenda mberi zvinhu zvingafambe. Saka huku dzauda kutanga nadzo ingani uye zvinoda kana kuti zvoda mari futi? Takawanawo rubatsiro kana kuti $2,000 zvinhu zvingatofamba maprojekti angu angatofamba because matanga ndovakisawo matanga ndowanawo statiwo ndakahodhawo huku kana 100 ndoisawo ndikaitawo kana mbudzi kana 10 wechivhadzo ndikaisawo zvotanga kuprodakta zvichikwira ndichiendawo ndichisimuka kubvawo ipapo apo hafu kutiwo vange ndinawo vakwanise kusiyawo vaona kuti aiyo zvandiri kuita zvakanaka. Naika vangazoda kukubata ivo vachida kukubatsira kana kuti vachita mudeme vanzwa appeal yako yekuti uri kudawo mari kureisa mari inoita 2,000 inogona kusabva kumunhu mumwe chete une nhamba here dzokuti vanokwanisa kunge vachikubata? Nhamba dzinoti chi? 077 55 488 56 nedzinoti 071 586 7300 ndodzokora zvakare 077 55 488 56 071 586 7300. Tinotenda. Ndiye Farai wataita hurukuro naye mushure mekunge tamuona achipa testimony yatatanga kukuplayera pano paSly Media TV. Tiri kuno kwa Sabhuku Madzvanya kwanga kuine chirongwa nhasi uno chekudzidzisa youth kuti dzingabude sei matambudziko ekushaya mabasa uye nematambudziko ekuti vasapinde mune zvinodhaka vave productive sekuti zvikukurudzirwa nemukuru wenyika kuti vanhu ngavarisiye madrugs vechidiki varegere kustika nokuti nyika ingatongwe nevanhu vakastika. Akumbira mwana wevanhu kuti aiwa ndakambopinda mazviri areurura atini ndauda kutanga tinoziva kuti variko kunzoko vakawanda vanogona kutambanudza ruoko mumwe akampa $10 mumwe akampa 100 mumwe akampa yese 2,000 anenge achitariswawo nana Sabhuku Madzvanya kuno kuti mwana uya wechidiki akazvipira pamberi pevamwe kuti tibatsireiwo honai zvaazoita atikozomushandisa semuyanzaniso. Tiri kuno kwa Chief Masembura ndiye mukomana kuti atina zitanzoni Sylvester Tafumane tichifamba tine chirongwa chinotaurwa nemutungamiri wenyika leaving no one and no place behind. Ndo yatinoti no place yacho iyo inokuti izvozvizvi tiri mumapiripiti kwaMasembura kwatauya kuchiitwa musangano nemastakeholders akasiyana-siyana abva kumabandiko ehurumende akabatanawo nevari muprivate sector vemaforestry commission nevamwe vese vakadaro. Ane nzeve dzekunzwa ane zvaanzwawo mwazvinonzi izvo panorayirwa vana vamwe mwana womuranda teerera. Zita ndosovesa Tafumane tosangana mune zvimwe zvirongwa. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials,
reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru.